24 August tanga nikulike this video kutra kuti ZanuPf boy kana ndauya ndina mambara of the month. This guy anoitwa mayor weHarare zvatopa chena kuti tingati atojoina ZanuPf officially atova munhu wayo or chibati ndo kwazvatova at the moment iko zvinezvi because atongofamba navo achingoita zvese zvekuzoti akapinda akadi yato imwe nyaya yekuti achade kubika kana kutoinzwa even kwada kutotaura naye ari kubloka munhu wese. Alright, ari kubloka munhu wese. So this guy akaenda pane yavanoita inonzi nde ZanuPf because chitepo school of ideology ikai zvinhu zvinonyatsodzidziswa ikoko chezviyazvikwa I don't even know, but you vari kuti tatoenda kunodzidza ndo nyaya yatopi vari kuti vatongoatenda ende ndinotoona vari kuti ato ZanuPf comrade pachake because akaatenda chitepo school of ideology, learning how to effectively defend musangano and to thwart any kind of civil disturbances. Ndo nyaya iri panapa and ndiri kuona vanhu vakaresana Nick Mangwana vari kutocelebrate kuti His Excellency the President name nekamukomana kekumavenues that's him. Iye ari kuzobudawo ari kutrya kuda kuedza kuti defender because maZimbabweans ari vatanga kutaura nyaya iyoyo like ameno. The workshop we attended as mayors, it is conducted at the Rainbow Towers. The workshop program is a Ministry of Local Government. The videos of presentation by the presenters are available. The narrative are not begged by the program. But isa ke zvinhu zvake zvimapepa zvacho zvanga zviri papo zveprogram dzacho, but vanhu vakabvunza zvakawandisa kavachiti okay it's fine kana iwe uri kuti ingori ningirinayo sei vanhu mamayors vasina kuatenda. Akati mamayors ese atenda zvikanzo right fine kana kuti mamayors ese atenda why David Cottard uyo mayor wekubulawayo asina kuatenda. Ndobati ayo maundibvunza nyaya dzaDavid Cottard sei ende munomubvunza iye wacho munonzwana iye. So vanhu vari kutaura zvakawanda because vanhu vari kurwadziwa kuti how come iwe unzokapindwa uri munhu weopposition ukati ngopinda uri kuruling party ZanuPf zvekudara. That's why at the first place ndosaka makaona this guy anambobvera akatomboita mayor anga asiri mayor pa 2023 elections yezia anga asiko kukategori iyo anga akatojikwa zvekutodaro ndobva patanga kurikolewa mamayors. I think pakarikolewa more than 3 mamayor kuti iye azopinda kureva kuti anga atori kure kuti anga achisvika ipapo. But ndopoona zvinhu zvese manje zvanga zvakaita zvakagadzirwa zvakaita kubikirwa kuti vawo vanoda kuti apinda achapinda saka vakabva ngononzi paposition iko zvine zvaapo and ndiri kuona vari kunzi ndizonzi politics for mature people. Once elections are over, it will be time to focus nekuvakanyika mumwe wari kutry kuda kusupportana nezvaari kutaura because chakanyekutika kuti anyone anguva achida kumubvunza zvinobatika ari kubloka. That's him. Asi kumbopa nguva yekuningirira saka vamwe vamuti aiwa ndo politics dzekuvakanyika dzinobatika. I don't know kuti school of ideology chitepo something zvekuvakanyika iri kuvakanyika papi inotiudza how to defeat an enemy munhu ari kuda kuoppose and stuff ndo zvaitori zobvonzi kuvakanyika zvakasiyana nekuvakanyika. Honestly speaking, Mwaru, he knows the avenues very well. He was a regular at one point. Concubined by Chitepo Heights. Yeah, pakamukomana Chitepo school of ideology. Yeah, vanhu vari kutaura zvakasiyana pamusoro pe this yakaitika Mwaru kuti how did we end up here as a country, as people? Kanjani Mwaru kuti the day you hear colonialists praise me, just know that I have sold out someone. Comrade Mozambique ndo pamwe ari kutaura ari kukota from nigrekene kwana Samura Mashongo ari kuti Mafume wenyu anditi mukamuendesa kuchitepo school of ideology kunomudzidzisa propaganda. Ndo zvatopo akutodzidziswa even propaganda ndo nyaya dziri kutotaura nevanhu panapa kuti makutonyatso nomubika because apana kapi kunziwo ngangonzi wangu atenda zvinhu zvakaita izvozvo zvinhu zvokuti zvakanzi vanhu vanoatenda makangozvinzwira vaitodiwe kwa the president should be surrounded by diplomatic and legit people and your statement is also making both of them avenue boys. Yeah pakashata pakatoipa. Mwari kuti Zimbabwe needs better leaders, better politicians and focus the youth. Imagine opposition Maduku, President ED, youth leaders, Java, politicians. Mabana, come on guys, Ranyanya.
mwari budopana pari kuti iro zita rekuti Jacob harite, even God changed Jacob's name to Israel. Pakashata. People are very very disappointed this move iri kuitwa nemukomana anotwa Mafume, but people they know kuti uya munhu asi wedu atimude mani pari, but zvekuita hapasisina nekuti vanhu vakanyatsoongorora zvakaitwa marikozi. Vanhu vacho vanga vari pamberi vachinzi pari kuvhoterwa pakudiwa kuti wameya kuzongori kana atorikolewa because aingonzi right ningi ndiye stumbling block mubvisei, ningi ndiye stumbling block pakabva vanhu vakawanda atingakwanisi kudedzera mazita ese, vakawandisa vanhu vakabva ipapo kuti this guy apinda, but zvaakuchibuda pachena boss akuchienda kunotrainwa manje navo because unoziva kuti munhu wavo vanenge vachida kuti mutraina mwari kuti he was never in opposition. Those are some of ZanuPf recruits used to destroy the opposition. That's why he is looting and nothing is done like his masters. Ndo mamwe mashoko ari kubva kuna vamwe zvinzi aiwa uyu akagara atori project yavo. Mwari kuti mudhara unodherera stere kudherera cheko hauna kana nyadzi. People are very disappointed. Why attended ZanuPf part thing, whether all attended or not, it's still very wrong. This was not a government project ka ndezvezanu izvi nayo vakomana. Pakashata vakomana. No Jacob, there is no spinning. This was a ZanuPf program which you were happy to attend. Vanhu vese vari kutoita kuningirikana mwari kuti hamashayawo here mumwe wekutuma imi mozama kupusha zvakakuri kutuma ningirikini mawana mukomana wekumavenues akatsamura national ideology, national history and national heritage. Jacob thinks takapusa zvekupusa. I'm just happy that he is digging his own political grave ega zvake already politically haana chekutaura, haana anything chekuti angapinda kukataura munyaya dzepolitics. Saka chaanotongoziva chekungoti anenge ari next time ada kunge achimira kumberi kwangu tinokurekola zvatopera ndozvinenge zviripo. Angonzi saka tinokumirira tichakusapota, like makaona akadefeatwa like I don't even know kuti chiko chinhu chisingaexist the way akadefeatwa ngekuti apinde paumeya panga patori angatori makwikwi chaiwo but pakamuremera kuti apinde. Mwari kuti what is national ideology and who defines it? Pakashata. It's mwari kuti we have certificates at hand ramba tinzwa pakayepa right izvo zvine zvimajika onzi we lost you bra, we understand, we move on, all the best as you are able to feed your own family. Zvakaoma vanhu vari kuningina. Mwari kuti I'm with you Mr. Mayor, for you to accomplish anything meaningful as mayor, you will have to somehow work with them without tarnishing your integrity. Otherwise, you just have seated, just get the job done and everyone will fall in line. Chabangu once said Mr. ED will help them in line. Roma Basa Mayor. Alright, you are a sellout. Finish anyway. Just enjoy your last supper, Mawana. What they know is vanokwanisa kana kungomisa election racho kutoza kuti 2028 votongoti hapana election zvichitongotwa vakomana voramba zvitongokontinua pandakangobikwa zvimwe zvinyanya. So since muri kuziva kuti pano mwari dosvika 2030 saka these people ndo vanenge vatori pamberi kuti ngatisangoriite kaningirikinacho kumwana hatina problem ngatimbovaka nyika tese tichienda kumberi. Ivo vanyatsoziva kuti pakati pavo hapana opposition, so panenge pasina kubatana kwakanyatsoningira. Ingori one ningirikini same WhatsApp group vanhu ivavo. Mwari kuti Jacob shut up. If you don't have anything meaningful to say, you are compromised and you are now a regime enabler. You are part of the problem. Ndo mashoko ari kutaura Mwari kuti you are very stupid ntwana. You are very pakashata azharambike ari kuma nightmare panyaya yemarara ku Glenview Budiriro, which is a cholera hotspot every year. What's your plan? Seems munongouya kana kwaita outbreak and media pressure. Motadza here kungoita standing program yematipa truck and grader that clean every month. Asikuzvinzwisisa because iato kuningirikini ukatoya waula kutomudza izvozvo like ipapa achingodzoka ikoko adzoka achinja behavior angobloka. So mwana wese kungobloka. That's him. I don't know kuti mungamuita sei but ndo zvatopo. Mwari kuti
So just because it was attended by other mayors, does it make it right for you to attend? Mumwe akuchibvunza because iwo ari kuclaim kuti mamwe mayors yesa attenda zvanzi, but pane mumwe asina kuatenda vari kuziva. Saka iwo zvokunzi yazo attendwa nemamwe mayors zvavakureva kuti iri right here. Mubvunzo wakandirwa, but we all know kuti mubvunzo usingapindurike hauna answer. Mwati stop taking people for fools. If you are truthful, what was the invitation letter restating? Pakashata vakomana mwari kuti embarrassing Jacob, but what you can do, the regime is your files and shenanigans, so you can only dance their tunes. Yeah, Mawan. Do something about clamping of wheels in CBD. You can not take advantage of poor people like this. Very ZanuPf cutthroat style. How about the city of Harare invest in real parking meters and issue actual parking tickets? If citizens break the law, you can still charge a buck. Sometimes we are misled by ignorance. After seeing this, we realize it was indeed a government program and not a ZanuPf official program. Communication is always key. It needs to be timely more important. But the way I've advertised, the way farm based those know that could be. But anyway, manzwisira vanoita vamwe vanomanzwisira vasingaite, but nyaya iri kutaurwa pana apa ndekunzi Mafume atonodzidziswa zvavari kudzidzisa mamwe macomrades anozvita musangano, because vanhu veZanuPf vese they believe kuti macomrades pachavo. Saka zvavari kubhiliva muchicomrade ichocho kuonda havana kuenda manje, saka vakuchingotrainwa vachingodzidziswa like makamboonera kamwe yaibhonza anzi kumagreen bomb chinchi chakambobuda ichitaurika nyaya imwewo futi program yavenzaida kuti iko zvine zvikwane imwe futi. Saka tuma program tovanenge vachitry kutaitena kuisa tuma screws pavanhu vavo vanenge vakati vari weak mbinyana kuti vatry kusimba pakuzosimbisa zvinhu zvavo zvemusangano. Panapa panozipa Kulen TV. Nangoti ndingodarikawo nepanapa. I know kuti ndikatanga kutaura handipedze, but regedza ndingoti ga. So kana uchingotanga kusvika panapa iri first time yako, gara wasubscribe, wacomment, walike, washare. Toramba tichidzoka nema-updates nezvimwe zviri kuitika. But usati waenda usafe wakakanganwa kulike this video kutira kuti ZanuPf boy kana like this video. Kana usiri kuwirira nezvaitwa naMafume, siya walike. Kana uri kuda kuti vanhu vava vatozongobva zvisinganzwisisike, kanda like.